Zvakaitika last 2023 murume uyu akanditi ari kuda solar 300 watts. Ndobva ndanotenga solar kwarara yakatotengwa nemurume wangu kubva tabva tamupa solar iye akaenda naye kumba kwake paanogara naye 2 months. Agara naye 2 months akanoivhura kuseri kwesolar kwekwe. Ndobva adzoka naye solar iye aipisa kumba kwanzvadzi yangu. Adzoka naye kumba kwanzvadzi yangu abva ati solar yanzvadzi yenyu haisi kudhunza moto. Hanzvadzi yangu ikandifonera ndobva ndavapindura ndikati aiwa tsana haafaniri kudzoresa solar nhasi. Paakaienda naye akaiona kuti haisi kudhunza moto ndopaifanira kunge akadzoka nayo bheki. Adzoka nayo bheki risiti kwekuva takaitenga tinako tobva taidzorera ende kuivhura kwayo akatoita haichaiti kuidzokera nayo kushopa hazvichaita. Hanzvadzi yangu yakangotora solar yangoikanda ikoko ndobva yangochengeta solar. Ndobva ndauya gore rine ndofunga ndakatoya ka4 ka5 tichitopfudzana achindiona. Ndobva ndazoya last week ndakasvika vanhu vari pamusangano ndobva ndaona hanzvadzi yangu ari kunzi akataurira vanhu vanga vari pamusangano kuti mai ava ndoda kuvaendera mangwana da kuvarova. Yange iri mandi zveshuwa chipiri akasvika ndakararamba nemuroro wangu mukicheni. Ndobva abvunza mwana asvikanzi ndikumbura kuona tete wako. Ndobva mwana abva ataura ndikati handikwanisi handisi kuda zvekutaura navo kana achida kutaura nemurume wangu. Ndokupinda mumba kwaakaita pinamba akatanga kundirova nandakarara. Ndobva andidhonza kundibvisa machira ndandisina kupfeka. Ndobva andirova nentanda inoturikiswa futye achinditsika nejombo. Muroro wangu ndobva akatanga kuridza mhere achiti hamusi kuona here kuti munhu haana kupfeka. Ndobva aramba achindirova. Muroro wangu abva ada kumubata ndobva apushirawo kumuroro wangu. Mwana akatanga kuridza mhere achienda kunodedza baba wake. Hanzvadzi yangu ndopa yakazosvika. Muroro wangu pakanoti hanzvadzi yangu yasvika ndopakamhanya mubedroom ndokunotora zambi ndokuzondifukidza zambi iye achitondizvivira panze. Ndakashama kudaro. Ndakaita kuti ndinyatsonzwa kuti chakanyanya kurovera ichi kuti mabvunzi makambotaudzana naye here kuti azosvika pakunaamai. Paakasvika akati andizione shoko raakandiburidzira achiribuda mukanwa make akaburitsa shoko rekuti dhodhi rauya kuzotora mari yaro. Ndikati muri kurevei? Ndisati ndapindura kuti muri kurevei akatanga kundirova. Ndo shoko raakasvika akatanga kutaura. Right. Pfuurirai mberi paite criminal case nokurohwa makanoripoda kwafunga andirova kudaro apedza kurova hanzvadzi yangu ndomba yakasvika ichitaura uyo hanzvadzi yangu pamba pangu ende wandidheerera ndochirova hanzvadzi yangu hauna kuvhura here sola yake chichi wakunetsana nehanzvadzi yangu. Ndopakapindura kuti ene munomhangara wamunoda. Hanzvadzi yangu bva ndichienda kumapurisa fonera murume wako muende kumapurisa. Akabva anditi ene munomhangara wamunoda handina kwandinosungwa nazvandinoitwa. Ndakatakurana nemuroro wangu ndakadaro. Ndobva muroro wangu pasoni pasiketi mbva ndapfeka ndatakurana nemuroro wangu takaenda kumvura. Tasvika tikamhangara kumvura. Ndakabva ndipa tsamba bva nemupurisa. Ndobva ndaenda nemupurisa netsamba kuchipatara. Ndobva ndasvika mandara kwandanzi unofanira kuitwa x-ray yemusoro kuti tione kuti hauna kukuwarira nekuti maitiro akaita ziso rako. Ndobva ndaenda. Ndobva ndasvika murume wangu ndobva akabva asvika nemari bva ndatorwa x-ray. Ndobva ndabaiwa majekiseni andakabaiwa etetanus. Ndobva ndanzi chiremba ari kutheatre nhasi hamukwanisi kumuona munomuona mangwana. Ndobva takadzokera kupolisi. Ndobva tasvika ndikati zvanzi chiremba tinomuona mangwana. Mupurisa akati maroyero amaita ari kuda tsamba yachiremba kuti ndizive kuti chiremba achanditi ndikubhadharise faindi here kana kuti muende mberi. Ndobva ndati alright. Asi pari zvino zviyo hatina mota. Takatsvaga mota yakatakura mapurisa ikasvika ikamubata pamupake akatakurwa akaenda naye. Aendwa naye akasvika akavharirwa. Avharirwa mangwana chene ndakaenda ndikapiwa tsamba nachiremba. Ndapiwa tsamba nachiremba ndobva andinyorera chiremba abva andiona. Ndobva ndaenda naye kumapurisa ndobva vaiona. Ndobva ndanzi imeni chiendai kumba mouya toenda kuguruwe mangwana kukoti. Kana koti yati haisi kuuya kuno munoenda kuguruwe kana vati havana fuel. Mangwana acho takaenda ndobva tasvika hatanzi koti iri kuguruwe takaenda kukoti. Ndobva tasvika kaguna yakazotongwa after lunch ndobva adedzwa zvikanzi ko ndiano wakarova zvikanzi
ndakaruwa mai zvikanzo Today is kuti yakatongwa yakati. alright payakazotongwa nyaya iyi akatongwa kunzi zvoni Kaguna akabva anzi unodzoka mukoti mangwana chabva mukoti abvanzi 12 months wakashora pamba pemunhu ukarova mudzimai wemunhu akashama wakateerera bvanzi 12 months anzi 12 months kubva bvisirwa 3 nejera bva bvisirwa 3 nekota bvasararwa ne6 abva apiwa community service yekundorwa mwana. Okay. Toda kuti tibvunzwa zvedu mune witness yenyu yamene. Awauya wabvatsana kuti tibvo vatsana Tete bwata inazokwanisa kukura panze kana ida kutara nengamire mupfungwa tanga asvika sitorumba tikarara Kaguna yavapinda zvechisimba zviri mumba mwe takatorara kudhonza tete paakadhonza tete uyu Kaguna kuwaisa panze pachidhonza tete nibadata ane Kaguna unokudhonza tete havana kupfeka uri kuvadhonzerei inini vandibata vandisairira panze vandaita kuita zvokudona panze achibudana natete avakabata chivadhonza vasina kupfeka ini paanondisairira panze vandaona kuti mwana vatakoshedzera tete nanga runda chifweni apa mai mashedza wakavabvadzizva tete manga vatori panze vatozvirwa pamusuku vanhu vakatozara pambonga migodi vanhu vakatozara panze pepa chiri kwakagunda munotaredareni vatasairiwo vandadaibva mhanya mubedroom tora chizambia ndakuvhara mwana amai ashedza tete vake vachiuya paya pandavhara tete chita panza dzaizosvika vasina kusimira akutanga kuramba achivadhonza andechete ini mupolisi ndoenda nini ndotogona kuzvimirira kupolisi ndiga ndotoenda nokuti ndadai avhara kwatoenda navo apa uchibva wakasvika ndokatagadzira kuenda kupolisi. Okay. Zvino regai titaure isusu kuti hatina zvakawanda zvatinotaura panyaya iyi. Munhu kana akatongwa kucriminal court, ino civil court, yakudai mimi amai makatadzirwa nemunhu, moyo wenyu kuti userere munoda kuripei, ndo zvamakanyoresa. Touya zvakare ari kubatwa nemhosva namambo, hakuna zvakadaro zvokuti unobuda munhu ari musho munyika. Yeah. Hauite zvakadaro, ndomhosva mbiri dzaari kuwanikwa nadzo. Anogona atadza kuuya nokuti azviziva kuti ndine mhosva, ende mhosva iyoyo mhosva yaakapikira yakaonekerwa kudhara kuti une mhosva. Zvino nyaya yapo ndeyekuti mimi ndimunoda kuripwa nezvaakakutadzira munhu. Saka ivi ndimunotitaura kuti munoda kuripwa chii. Ai, ndizvozvo munoda kuripwa mombe. Vanoda kuripwa mombe. Toya dunhu rakatadza rinoda mombe nembudzi. Tapedza. Takatadzirwa chani. Taipedza. Ayo, ndingiri default judgment haina nguva. Zvinoitika kana munhu uchinge washedzwa kudai, wakati ndinouya, ukazoona watadza kuuya, uri supposed kunge uchizvitaura, toziva because judgment yateto. Default judgment haina time. Kana kuri kuti kuenda unorikava, nhasi tikuda munhu kutenda. Asi munhu
achaziviswa kuti nyaya yako yakatonga usina kana ane achida kuipindurudza kuti chakandokodzera kutadza kuuya kudare zvinhu zvinotenge zvaakuitwa zvine mapepa zvinotosainirwa maafidhavhiti yokuti chakatokonesa kuti ndiuye kudare chikonzero chakati ana chiremba varipa basa ravo kana iri nzeve yanga yarwadza chiremba wakutonyora tsamba ndina ndakamubata kuitira kuti tizive ndina ndakabata client iri ndo zita renyu riri pachitupa na iula majama namba dzechitupa munodziva muto sorry 50, 50 18, 18 16, 16 14, 07. 14 07 ndikumbira kuti nyaya dzedu dzapera endai zvenyu munogara kuti muda kubva tabva radari Right.